nonga chipore makakurumbidzisa kuna mukadzi akambopiwa mhinduro naJesu. Mukadzi anga asingamhanyi zvikanzi poresai mwanangu, zvikanzi naJesu hatitambi nechingwa chevanhu tichipa kuimbwa, zvikanzi naamai manje matamba nevasingatambwe navo. Ini handibve pamuri, ndiri kutsvaga vakaramwa mune chimwe chamakashayiwa. NdaJesu anodzidzisa rimwe remazuva achiti kana muchinamata kwaiva nomwe murume ainge asina hanya naMwari. Hanzi asina hanya, ndobva kwaitawo vamwe mai vainetsa vachiramba vachingodzokera kwaari. Vakati Ishe ndadzoka, ndiruramisirirewo nevavengi vangu. Zvikanzi kusvikira mambo ati inini kunyangwe ndichinzwa kuti Mwari handabasa naye, but mai ava havadi zvekubva pandira, ndakutoita kuti zvavo zviti. Ezvi ndakutevera manheranhasi, wakakurumbidza kutengesa muviri wako nokuti wakafunga kuti nguva yapera, nokuti waitoda zvekuroorwa, waiva neshungu dzekuva mai kwavo iwe, but wakakurumbidzisa kuramwa, wakakurumbidzisa kusiya Jesu. Ezvino ndakutevera manheranhasi, ndauya kuzotevera akakurumbidza kuramwa, ndauya kuzotevera akasiya chechi achiti hazvishande zvekunamata. Iye Jesu ati ukarambira uripo zvinofaya. Indotenda ini kuti vamwe vana vamakadzokera navo avo vasina kupora vanopora izvozvi panapa. Healing anointing chaiyo inorapa. Ezvi ndichitaura kudai so, ndichitaura saizvozvi, kwawakamira ikoko kana kuna anorwara anopora izvozvizvi. Ndati chirwere chamakaramwa nacho mukaenda ichi, manheru anhasi kana uchitotenda ndoda kuti udzokere kuti Jesu ndadzoka, ndadzoka neBP yangu, ndadzoka neasima yangu, ndadzoka neurwere hwandakanga ndaenda nawo. Iye zvino ndichitaura kudai kuna Mwari anorapa vanhu vake, ndichitaura saizvozvizvi. Wakakurumbidzisa, wakakurumbidza, zvikanzi naJesu mukarambira. Ezvari kuudza vanhu, mukarambira pashoko rangu muchaziva zvokwadi, uyezve zvokwadi gokusunungura. Zvino panonetsa ndeapa. Achipedza kutaura izvozvo Jesu kuti muchaziva zvokwadi, zvokwadi gokusunungurai, vaya vaudza izvozvo zvikanzi isu kusunungurwa. Uri kuona takasungwa izvozvo? Wakanditarisa iwe Jesu, uri kufunga kuti ndikakutenda? Unofunga kuti ndakasungwa pandiri baba? Yepamuromo yausiri watanga naye nhasi. Kune vanhu vaiva shasha dzepamuromo, shasha dzaipindura Jesu, kwete isusu dzaitopindura mwana waMwari. Kuita nharo naye kuti uri kureva kuti takasungwa ini pandiri papa kuti ndakasungwa. Jesu akaona kuti right, ndauya kurudzi rwakasungwa zvekuti masungirwe avo avakaitwa havachatogona kuziva kuti vakasungwa. Kuna vamwe vakuti kana vasungwa unoona vachidada kwazvo mukusungwa kwavo, ende vachitaura vanonyatsopoza ivo vakasungwa, zvekuti unoona kuti vakomana vanoziva, vanoti vakomana pana hapana kumira zvakanaka. Unonzwa vanhu vakuti kusaziva kufa, unonzwa vanhu vakuchema munhu mupenyu. Pane vari panhere manheranhasi. Ezvi yandavinda panapa nokuti chinonetsaka Jesu achitaurira vanhu kuti makasungwa, hapana angauya kuzoti Ishe ndakasungwa ari ega. Itsitsi dzeunoona kuti apa hapana kumira mushe, ende aonekwa manyawi pfari kuti ndiri right neupenyu hwangu. Ezvi uchindoona ndakadai ukati ndakasunga, Jesu akati
munondiudza kuti Mwari angasiisa mwanakomana wake denga kuti buruka usiye kubwinya kuenda panyika pane vanhu right. Uri vanhu Jesu ndakubva aona kuti type iyi yandiri kudhila nayo iyi yakasungwa zvekuti haisi kutomboona. Ndosaka uchiona kuti kana pachiitwa urongwa hwakaita seuno hakuna unotanga amirirwa kuuya una pastor isusu tabvare pamashopusa hatina mati taikumbira mutange maitawo crusade pakata nekuti iwe watavinga wacho hautode kutoninzwa izvozvi ende uri kutoita pamuromo uriko pandoda kuti uzivise nhasi kuti iyeye uri kutoitira pamuromo iyoyi itsitsi dzaMwari dzakakuona. NdaMwari aita shungu neupenyu hwako iwewe ndekubva aona zviri kukuvhiringidza ende iwe hauone kuvhiringika kwako. Hauna mbona munhu anovharwa here muchikoro? Anovharwa zvekuti anovhara dhoo ende wamuona akapfeka uniform yakachoenda kuchikoro so akachena. Unotavuka kuti pane zvipenyu zvinobuda iko. Ndiani ari pana anoti ini ndobvuma kuti ndiri number 0 ne amen ndinoda kutenda kuti ndiri number last. Nyanga kukava kubhawa muchinwa hakuna anobvuma kuti amana ini ndiri dofo ini ndakavharika muupenyu munhu wese araiko kuti ndiri bhora kwamana nozai ndakapenga tsano ndafambira tsano vanoti vakapenga. Kuna Jesu aona kuti hamuna kana kutombopenga. Ndinozvitaura chete nekuti ndine shungu pamusoro pehama dzangu. Jesu aita shungu pamusoro pehama dzake dzakasungwa but havazive kuti vakasungwa. Ende ukamunzwa akutaura pamusoro perudzi rwake John 10 verse 10 zvainoti mbavha yakauya kuzoba kuuraya nekuparadza. But type yembavha iyi manje yaiba zvokuti anodirwa wacho anosara achitofamba right achitoti ndiri right iye arohwa kuti ausatomboona here mbavha dzinoba zvokuti kana ikakubira munyamhunga muno unotakura bhazi rako ukanosvika kuchinhongo uchitofunga kuti zviri right. Paunonopinda so mushopu unoti vakomana zvafamba sei hamuna kubirwa kuchinhoi marohwa kare muchiri kunyamhunga. Iyoyo ndo yatafambira iyo. Kune vakasechwa vakasaziva kuti tasechwa. Ukamudhati kuzati nezinaitika kumba kwedu zvekuparidza zvikuita nambundisizvi nana tete vangu ini ndo zvavaingoitawo. Hapana chitsva pane zviri kuitika kwandira. Mainini ndati ndiudze kuti akatanga kubirwa nditete nanaambuya zvekuti iwe wakatojairira kubirwa kwemumusha menyu hautirimuke so unongoti zvakatonaka zvakadaro. Ndina Mwari aita shungu neupenyu hwako anituma karipa kuti ende unotsvaka vakabirwa asi havazvizive kuti vakabirwa. Murudzi rwedu mufunge ndezvatakangoita tsani. Hakuna rudzi rwakasikwa naMwari ruchinzi urwu ruchaita zvisina musoro panyika. Iwe unofunga kuti Mwari akatambisa nguva achisika mamwe madofo mamwe masasikamu apedza izvo zvimwe roti right zvakanaka. Bhaibheri rinoti Mwari apedza kusika akati it is good. Unondiudza kuti Mwari aiti it is good usasikamu? Come on, that devil is a lie. Handikamuchire usasika nekuti Mwari wakandisika wakaniita munhu kwai nekuti anoti handida kuita muswe ndine kuita musoro. Ndafambira vakagamuchira usasika mukuvana vavo nezita raJesu weNazareta wandonamata. Usasika mungautame kuvana. Unotamba iwewe unofunga tinokusiya wakadaro iwewe muchigamuchira zvamakagamuchira kumba kwenyuzvi unoti zviri right. Zvimwe zvacho takuda kundoponesa rudzi rwesi
naro ini ndakasungwa pakuita sei ndakasungwa pakuita sei chiri kufamba chii chii chawati waita chipenyu tarisava vezera rako chizvikombeya nepauri izvozvi ugonzwa kutaurisa kana asi kutaurisa hakukavhiridze nyaya nyanga ukataurisa hakuna munhu akazombotenga mota nekutaurisa kana usina hauna kwazvo bvuma izvozvo hauna ende wakatsvaboka zvekuti ende anoziva ndiwe chinoziva ibhutsu kuti kudii kuti socks harina iwe teerera zvamwari ndavinga dzokono rakavigwa mubhutsu kuna Mwari aona dzokono risingaonekwe nevanhu raonekwa naJehovha tsano regedzai kuzvikudza muri pane vanhu nekuti musasa uno wagadzirirwa imini ukaona wapfeka wivhi dzenyu idzi dzemazuva ano dzamunotanga magadzira chiri chiwigi chiri pachidhori mobva mazopfeka muchisunga kudai so ende uchifamba munyamhunga muno muri pakati pevanhu hapana chawasungira wivhiyo kugadzira kuti ndivhare makono kuti pamwe vanhu vafunge kuti zviri right but tina Jehovha Mwari anoona zviri mukati mebvudzi kuti chiwigi chakukumurirwa ichi ndauya naJehovha manheru anhasi hausiriwo wamudaidza ndiye aona upenyu hwako iwewe unobuka kuti Mwari anotangamirira application letter yako kuti dear God I apply I wish to apply Mwari haaite zvemawishi mawishi ndenye mishikashika yemota Mwari wedu anotokuona wakadaro ende ukaona akuona Mwari haamirire kuti utange wagugutsa anotituma saizvozvizvi kuti endai munotsvaka amai endai munotsvaka sekuru vari pakona nekuti ndiri kuvada iye zvino ezvi ndatotumwa so ndavinga nevamwe vanokakavara vanoti ndiri right ndoda kukuzivisa mwana wamai wangu kuti vaunovanzira vanhu ukaona Jesu ati makasungwa tsano hapana kumira musha chitorambira vamwe vese kana vataura ukanzwa Jesu ati makasungwa hapana kumira musha ukaona kusungwa okay panonzi mbavha yakauya kuzoba kuuraya nekuparadza chondinetsa ndechekuti Jesu oti asi ini ndakauya kuti muzowana upenyu husingaperi zvondiradza kuti mbavha iyi mbavha iyi imbavha yekuti payaiba pese makoresa hakuna akagona kuibata kusvikira kwabva anobva kudenga idzo mbavha dzosiyana kamalevhu kune dzimwewo dzinongodawo maneighborhood vakomana maneighborhood hai vongodzibata dzimwe dzodawo vakomana vanenge vakapfeka mauniform dzimwe dzoda vanouya vasina mauniform vane vakahwandira mukati wekuti vatanga vaonza vachiteerera nyaya dzenyu zvino dzimwe dzese nyangwe mukatsvaga vese vanonzi vane ruzivo rwechii neveCID iva vasingaibati kusvikira kwaburuka akabva kudenga akati hei vana amai mapera rega ndikuprovhire pamwe pavakabirwa unoziva chinhu chinondirwadza ndaifungisisa kuti dai vana sekuru vedu vakazarurirwa naMwari vasina kuendesa mombe kun'anga nekuti nyanga vakaendesa mombe kun'anga vakaendesa nembudzi kun'anga iwe nanhasi uchiri kupfeka patapata mira ndikuprovhira kuti vakabirwa pakuita sei dai vakasiya mombe idzodzo dziri mudanga baba wako vangadai vangazoita dziri 50 iwewo wakatoenda kuchikoro zviri right zvino vakafurirwa zvikanzi endai munodzisiya kun'anga vadzisiya kun'anga
ndakazwa vamwe kavakamboenda Mozambique zvikanzi rai mushonga takupa iwo handi makadzi waitaura pano kunzi usageza yandiri kutaura munhu wemumhuri mangu ini akanzi hamugeze kusvikira mombe dzedu dzese dzatanga dzafa kana dzafa dzapera ndo pachazotanga kuuya dzemushonga uyu uri vanhu zvino zvakaitika ndezvekudai mombe dzavo dzichifamba dzichineta dzichifa kune zvainonetsa zvichinobatawo vanasikana ndokunosvikawo nekuti hanzvadziwo twedu vana vaamai vedu isu namatei muhope ndokunoratidzwa ndokuona isi ndokubva tatanga kurovera mabvi pasi tikati kuna Jehovha Mwari vakanaka mucheri wegomba ngaawire mariri chakanetsa ndechekuti mombe dzavo dzichinopera kufa dziya dzavanga vaudzwa dzisati dzauya takazonzwa matambudziko zvikanzi mukuru uya arova pasi bati chandoda kuti ndikuudze ndeichi mombe dzaaiva nadzo dzakabva dzapera zvekuti akasiyira vana danga risina chinhu ipapo ndo pandakaona kuti Satani ari kubira vanhu asi vanhu havasi kuzviziva kuti tiri kubirwa dai sekuru vako vasina kuendesa mombe iwewe ungadai uri pari nani izvozvi musi uno ndichifambawo kwedu kunonzi kuEastview takasvikawo pane imwe nzvimbo tino mumurume andaiva naye ndobva tapaka motikari patakangopota paseri pekamwe imba so paiva nemurume anga ane nguo dzake tsvuku murume anga akasimba iyeye anga akaunganirwa so aine nguo dzake tsvuku akasunga kanenga dhuku indobva ndamira ndamutarisa ndobva ndatanga kutaura pafoni zvikanzi nababa ndandina mufundisi murume uya amira zvaanga achiita zvese meso ake atarisa kwamuri ari kukutevererai chero mukataura pafoni kudai ari kukutevererai saka ndakapota ndada kudaidzira kuti tsano muri kuita nezveini ngotsvuku yenyiyo bati takatarisa ndakamutarisa kudai ndakaona amwe amai vaiva nemurwi wemari kudaiso vakaisa mune pane kamwe kanzvimbo kanga kane rimwe jira vanokuita zvokupfekera ruoko kuti pfe vapedza kupfekera ndikazodza kuti pane mudzimu uri kunetsa pane mudzimu tsano tine vakawanda vakanoudzwa midzimu kunguo tsvuku bati vadzoka hapana chakanga chachinja asi kuna Jesu weNazareta haabhadharwe iye pane here ari pano ambodzibvisa dhora remagetsi ari kubaka tauya kuzokutsvaga iye mai nekuti kune mbavha yakabira vanhu yezvi ndiri kuda kutsvaka now ndaiverenga shoko raMwari ndobva ndadzidza pamusoro pemumwe murume anonzi Job. Na murume anonzi Job ndoda kuti unditeererese murume anonzi Job bhaibheri shoko raMwari rinoti ipapapa ndobva ndoda kumbokubatsira tibatsirani uyatibatsirani bhaibheri rinoti Satani ndokuenda pamberi paMwari ndokunokumbira Job ende Satani akumbira Job pamberi paMwari Mwari haana kuzoudzawo Job kuti makumbirwa kuno uribana Satani akumbira Job zvikanzi chieni bhaibheri rinoteerera unzwa one day haana kuda 2 days Satani haatsvage mazuva maviri kuparadza one day Job akagara so akaona umwe achibva achimhanya achifemereka zvikanzi ngamera dzaenda navashepi kudai so mumwe achibva achimhanya zvikanzi makwai aenda achakateerera bhaibheri rinoti uyo achingobva mumwe achisvika uyo achingobva mumwe achisvika ndo zvinoitwa naSatani izvozvo ukaona ashanya kumba kwako kana sadza harisari baba mwana vanorova pasi vana vagotanga kufoera kuchikoro zvokuti neunoshiya kuti zvafamba sei iwe ugotengesa madomasi agoita kunge anonhuhwa pasina anopfuura nepamusika pako bateerera unzwe nyaya ndina bhaibheri rinoti ndobva kwauya wamwe tsano waimhanya tsano waimhanya zvanzi moto waJehovha waburuka wapisa makwai ipapo mumwe zvikanzi
mhepo yasimuka ndokubva yarova imba yanga ine vana venyu ndokubva basa. Dai ari mazuva edu ana panzi imba yadonhedzwa nemhepo ndopawainzwa kavakomana veweather report nevamwe vanoita zvekuona kuti mhepo inofamba sei vakubvunzwa kuti chii chaitika kumba kwaJobho woti northeasterly wind. A northeasterly wind blew in the direction of the house of Job. Sano hapana northeasterly wind, ndisatani arova imba yaJob. Ezvi ndauya kuti ndikuziise vana amai kune dzimwe nyaya dzinotsanangurwa nechirungu. So ukanzwa achikutsanangura nechirungu kuti bishop, the doctor said the right side kwangu there is amene zvinhu zvitaura nemamwe maziwedzi shamwari. Maziwedzi echirungu aya wamaudzwa but haisiriyo tsanangudzo yako. Ndauya kuzokupa tsananguro yezokwadi yezvinoitika kuupenyu hwako. Hapana northeasterly wind, pane mhepo yaSatani yafamba. Kuti baba mazuva ano mari dziri kunetsa, rate iri kuramba ichikwidza nekudzika, ndosaka ndisiri kusimuka mubusiness. Ndauya kuzozivisa vamwe vane mabusiness avari pano. Hapana rate yauri kutaura apa. Apa ndopana Satani manje apa. Tikamubvisa izvozvi zvinofamba. Kune dzimwe nyaya dzokuti ukanzwa munhu achikutsanangurira so unogutsikana. Wega unoteerera kuti yes ndazvinzwa. Apa sainzi dzenyu madzitsanangura. Zvino rega ndikuudze, Satani kana achiuya hauya akapfeka manyanga, anotoudzawo mhepo yorova imba imosara muchitsanangura mhepo nespidi yemhepo kuti yanga iri cyclone. Izvo ndiSatani auya neseri kwecyclone. Ezvi ndauya kuzokuzivisa kune dzimwe nyaya dzamuri kutsanangudza. Mufunge baba Sofia avaka rudzi rwavo ndozvavakaita, ndozvavanongoita kumba kwavo. Nana mai guru vari kutongorohwawo. Ndauya kuti ndikutsanangurire manheru anhasi kune zvimwe zvakauya naSatani zvaakahwandira kuseri ndokubva abira vanhu. Pane vamwewo majetsana vakauya vachivhumuka zvikanzi moto waJehovha waburuka. Nhai vana baba, Satani ndiye akanzi Jobho ndakupa uyo mumaoko ako. Umwe uya achiti moto waJehovha waburuka. Hausi waJehovha. Ari kudhila nenyaya iyi ndiSatani. Nhai Mwari akati kuna Satani, chienda unobata Jobho usiye hwai ndichazoburutsa moto. Mumwe kutotsanangudza kuti moto waJehovha. Ezvi vamwe vari pano kuti ndozvatakasikwa naMwari takaita. Kuda kwaMwari, kubata kwaMwari. Zvamunongoona tichikosora kudai asima yedu ndo muberekero wedu, ndo zviri muropa rerudzi rwedu, kuda kwaMwari. Hakuna Mwari wakadai so. Apa ndo paita vanhu vakasungwa asi havazive kuti vakasungwa. Vanoti zviri muropa redu. Ndauya kuti ndikuzivise manheru anhasi kuti zvimwe zvamakagamuchira hazvinei naMwari. Zvindichitaura kudai so manheru anhasi ndiri kutsvaga mumwe munhu ari pano, ndiri kutsvaga mumwe munhu ari kundinzwawo. Anoti upenyu hwangu ndafungisisa. Ndine zvandakunyuma manheru anhasi. Zvangu hazvisi zvega izvi. Izvi hazvisi zvega izvi. Ndinenge ndine chimwe chinonditenderedza. Zvino ndauya kuzokuzivisa kuti Jesu watituma kuti endai munotora mwana wangu watenderedzwa kwamazuva akawanda. Ari kundinzwa wese ngadaire ameni ndinzwe uko. Ari kundinzwa ngadaire ameni ndinzwe uko.
Terera Johnson, terera Peter, terera Samson na Samuel ndavinga imi. Zvino ndichitaura kudai so, ndine nyasha dzaMwari dzandinadzo pano dziri kukutsvaga iwewe kuti uitiro zvakanaka naJehovha. Nyika ino inorasisa vanhu. Kune vanhu vakaedza kukuratidza rudo but vane nguva yavanoshanduka. Vanhu vanorasisa asi kuna Mwari asingarasise. Nonga chipore makakurumbidzisa. Kuna mukadzi akambopiwa mhinduro naJesu. Mukadzi anga asingamhanyi. Zvikanzi poresai mwanangu. Zvikanzi naJesu atitambi nechingwa chevanhu tichipa kuimbwa. Zvikanzi naamai manje matamba nevasingatambwe navo. Ini handibve pamuri. Ndiri kutsvaga vakaramwa. Mune chimwe chamakashayiwa. NdaJesu anodzidzisa rimwe remazuva achiti kana muchinamata kwaiva nomwe murume ainge asina hanya naMwari. Hanzi asina hanya. Ndobva kwaitawo vamwe mai vainetsa vachiramba vachingodzokera kwaari. Vakati Ishe ndadzoka ndiruramisirirewo nevavengi vangu. Zvikanzi kusvikira mambo yati inini kunyangwe ndichinzwa kuti Mwari handabasa naye but mai ava havadi zvekubva pandira. Ndakutoita kuti zvavo zviti.